Good. Wana. Mama mazekapa sasa yangu ya pacha. Wana tena anopaya mazekike. Dia anopaya mazekike. Very good. Master Boy. Right. Mese umwana kwa mazebi na mastambo. Tunaeleza vizuri tena. Sasa mese kama ndani pana bali ndini mchezo mazebi na mastambo. Dia mchezo wenye mazebi na mastambo. Very good ade. Right. Praise the Lord. We glorify your holy name.
in church tonight. Another one will talk at the same time. But secretary no one tonight. Masoma ya hapa ni hizo ndio mabana mani. Tunaweza kuona mata sana tukae wetu kwa sababu ya tukae mani kwa Friday. Pepo za kwa kitu kama na mali. Tunamata mali. Kama bwana. Kana kai kana sisi vibani. Amen. Amen. Kana mai tunama. Friday we need to be honest prayer. Amen. Hallelujah. Anama ifika mswa 25 June Tuesday. Take to problem. Kwa kutukia spiritual kama 10 kana 2. Kuna mata kwa kwenda ngorobera ina mateni mao. Amen. Kama mai kama bwana. Yesu kwa Friday. Ningetiga ona ifano mariwa chikitra kanaka mstara Yesu amen nuta tukosana kwanza mbapo kuwa na pastor soma kwa service naye ndio maana sasa mskuli ile ya kuwa kitu kama ya kuwa na ndio kuwa basi kuwa amen ndio koni tukosana na vikare so after service mariwa chikitra kanaka amen. Hilo hizo chawapo. Regati tuwa ngoro ya kwamba ya kufanya na ikokuwa worship song kisha tumshimire so kwa kitawe azona na tanga. Taita vese tutapita vese. Amen. Kana kidogo mmecheza tafadhali tumari wataone bati. Usisahau kuna mari wataone bati. Ndio.
kuona vaenzi vasvika chakwazisa vamwe vaenzi. Are you there? Vaenzi handina wani kuona. Oh, praise the Lord. Simukai zvenyu vaenzi vakazosvika vanawakwaziswa. Simukai vaenzi vedu. Simukai kana yeva nanaatokoozerakuti tibokata vaenzi vaiva. Pano panonzi pano. Hakuna pano pano pamukura pano. Oh, simukai zvenyu vaenzi. Wonderful. Simukai zvenyu vanhu. Right. Aha. We want to give them an opportunity to learn the self-introduction. Vaenziita self-introduction. Motiudza kuti ndine ani mabvakumbi nestatus yenyu. Pastatus ndikureva kana muri sister, mongoti sister ndingi. Ndiani anoziva zvinoitwa naMwari? Kuzita nejesu Satani nokuzita. Right. Aya wasana muru wamasiya pachechi vakati. Right. Toda kuti mungotiudza kuti ndine ani nhaiga musakanga mape status. Tiudzei ndine ani mabvakumbi. Kana pane akamuinvaitai mungotitaura kuti ndiani. But now I'm going to have a man. I see you were a Welcome to Fountain of Life, where people are not just numbered, but individually valued. Welcome. Hallelujah. Don't know very quickly, the first reader, Luke chapter 7, verse 11 up to 16, John chapter 11, verse 43 to 44, Luke chapter 8, verse 41 to 45. And in Luke chapter 7, verses 11 through to 16. Luke chapter 7, verse 11 to 16. Verses 11 up to 16. Luke chapter 7, verse 11. Zvinonezwa unotevera wakaenda kuguta raiti Ninive. Vadzidzi vake navanhu vazhinji vakaenda naye.
akaswedera padyo nesuo reguta, akaona vanhu vakanga vakatakura vakafa, mwanakomana mumwe woga wamai wake yaiva chirikadzi, navanhu vazhinji veguta vakanga vainaye. Zvino Ishe vakati achimuona, akamubvira tsitsi akati kwaari, usachema. Ipapo akaswedera akabata bwanyaza ravakanga vakamutakura, vakamira akati, jaya ndinoti kwauri muka. Iye wakanga afa akagara akatanga kutaura, akamupa mai wake. Vakabatwa vose nokutya, vakarumbidza Mwari vachiti, muprofita mukuru wamuka pakati pedu, uyezve Mwari vakashamisa vanhu vake. Vakashandira vanhu vake. John 11 verse 43 and 44. Wakati aswedera paguta reNaini. And John 11 verse 43 and verse 44. John chapter 11 verse 43. Wakati areva izvozvo akaranidzira nezviguru akati, Lazaro buda. Wakanga akafa akabuda, wakanga afa akabuda akapombwa, namakumbo namaoko nemicheka yebhiro, nechiso chake chakapombwa nemicheka. Jesu akati kwaari, usimukure aende. Luke chapter 8, last but not least, Luke chapter 8 verse 41 to verse 45. Luke chapter 8 verse 41 to 45. Luke chapter 8 verse 41. Ipapo mumwe murume wainzi Jairosi, wakanga ari mukuru wesinagogi, wakauya kuzozivisira patsoka dzaJesu, akakumbira zvikuru kwaari akati kuti apinde mumba make, nokuti wakanga ane mukunda mumwe chete waiva namakore anenge 20, akanga otadza. Zvino wakati achienda, vanhu vazhinji vakamumanikidza. Ipapo mumwe mukadzi waiva nokurwara, Mukadzi ane kurwara zita ipapo mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokumuda ropa makore 20. 12 years achirwara. Wakanga apedzera kuna vana chiremba navose vairarama navo, asingabetserwi kunyange neimwe yacho. Akauya shure make, akabata petero yake, akarevapo, pakalepo kubuda kweropa kukaguma. Jesu akati, ndiani kwandibata? Zvino vose vakati vachiramba. Petro navaiva naye wakati, tenzi vanhu vazhinji vakakumanikidzai nokukutsikirirai, zvino munoti ndianiko wakubata? Asi Jesu akati, mumwe wandibata nokuti ndabva kuti simba rangu rabuda kwandiri. Zvino mukadzi wakanga achiona kuti haana kuwanzika, akauya achidedera, akazviisira pasi pamberi pake, akamuudza pamberi pavose kuti wakanga amubata nemhaka yei, uye kuti aporeswa pakarepo. Akati kwaari, mukunda usatya, kutenda kwako kwakuporesa, enda hako nemugare. Wakati achitaura, mumwe akasvika achibva kumba kwomukuru wesinagogi. Akati kwaari, mukunda wenyu wafa, rega henyu kutambudza mudzidzisi. Jesu akati achizvinzwa, akapindura akati, usatya, tenda bedzi, iye achaporeswa. Zvino wakati asvika kumba, akatendera munhu kupinda naye, akasatendera munhu kupinda naye, asi Petro naJohani naJakobo nababa vomusikana namai. Tinotenda. May God bless the reading and the reader of His word in Jesus' name. Hallelujah. Ita is a
saka tauda kuenda kunzufu nhatu dziri parapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndinoda kuti titange kuinda isusu vatikadzi kurufu rwekutanga rwatoda kuti tiende. Toda kuinda kurufu rwepaneini kwatatanga kuverenga kwanzi Jesu achiswedera padhuze neguta reNeini. Panonzi akaita mahwekwe nevanga vakatakura bwanyanza an open coffin. Vakatakura open coffin panga pane mwana komana mumwe woga weshirikadzi anga afa. Chekutanga amai vake veshirikadzi vakafirwa nemurume. Chechipiri mwana weshirikadzi ndiye afa. And apparently vanhu vatotakura bwanyanza. Na ukaona vakutotakura chitunha kureva kuti guva racherwa kudhara. Kureva kuti mapiki nemafosoro atoshanda kudhara. Vamirira kutovika, but vamirira kuvika Jesu ari kuita mahwekwe necrowd iri kutevera maandateka. But iye Jesu ane vanhu vazhinji vari kumutevera. Paita dhuma mahwekwe maandateka asangana naapateka. Musedzisiri totanga kunungira nyaya yako. Haleluya. Vamwe vatochera vatopedza kuchera ngavachitunha chakutotakurwa procession yemaandateka ikuenda kundoviga. Asi mahwekwe naapateka chikakarara Jesu. Ivo vane crowd yavo, Jesu ane crowd yake. Vachikundoti dhuma Jesu anobata amai vemwana anoti nyararai amai. Apedza kuvanyararidza musevhisi ino kutaura kuno ndauya kuzokunyararidza iwewe. Ndauya kuzokunyararidza iwewe. Mwanangu wachema manguva refu pane vane mapingi nemafoshoro. Vamwe vanoda kufuzira ramangwana rako. Vamwe vanoda kufuzira bhizinesi rako. Vamwe vanoda kufuzira mereji yako. Vamwe vanoda kufuzira njere dzevana vako. But ndauya kuzoti mwanangu nyarara. Jesu atinyarara kunama. Anobva abata bwanyanza. Vakabata open coffin bwanyanza. Vanobva vamira. Nekuti abata anamubata mabatiro akakaita. Anga asiri kuda kuvatakudza kuti maremerwa. Aivati this nonsense must stop now. Ndobva abata ndobva vamira. Akabata authoritatively. Pandiri kuparidza pano Jesu ngaabate authoritatively. Marriage yako yakanangiswa kumakuva. In the mighty name of Jesus. Abata bwanyanza anoti chikoma namuka. Wanga akarara ndomuka ndokugara. Kureva kuti wanga afa akabvamuka. But ndine mubvunzo watikana. Pane vabata mapiki nemafoshoro. Vapedza kuchera. Vatopedza vamirira kuviga. Asi Jesu ari kuuya. Ari kuti kumaandateka basa renyu rapera. I've come to announce kuvaroi vako kuti you are fired. Basa renyu rapera. Ndauya kutozivisa vavengi vako you are fired. Wamunovenga havengeki basa rapera. Anoti chikoma namuka. Anomuka ogara pa open coffin. Ndine mubvunzo kuguva ranga racherwa toita sei naro. Don't worry, igomba remarara. Ndoda kuparidza pano netitle yangapa inoti igomba remarara. Somebody shout igomba remarara. Shout igomba remarara. Because wavanga vachida kuviga achavigwa kawo. Takutorasira marara imomo. Ndava pana guva racherwa rinovigwa umwe. Asiri muridzi wanga arichererwa. Vazvaamuka igomba remarara. Shadrach, Meshach and Abednego vanokandwa muchoto chinopfuta. Asi havana kutsva kana ngwani dzavo
hadzina kana kubatira moto, but vakavakanda ndo vakananzwa nemurazi wemoto, ndobva vatsva ivo vacho, uye vakavaplota ndo vakazokandwa ivo nehama dzavo muchoto imomo. Ndoda kutaurira vakakurongera, but denga rakakurongera zviri nani. Vakanonokera nyaya yako, akanonokera mazino Satani, akanonokera Colgate mazino aora. Ndoda kutaurira varoyi vako vakairasa. Ndauya kuzovaudza kuti pull down varume, pull down, basa rapera, you are fired. Toda kuudza kuti tendai pasi mafoshoro amurikuda kufusira nawo marriage yanhikirikiri, nekuti Jesu chikakarara ari pano. Haleluya, haleluya, haleluya. Toda kutaura Satani kuti stop it. Toda kutaura kuti so far and no more. Toda kutaura kuona baba vakakwana. Toda kutaura kuti enough is enough. Somebody shout igomba. Remara. Naonekana vana havana tsitsi. Vanoda kufushira pane tariro yechirikadzi. Ende dai ndaidzitumidzai mwana wezita, ndaikuti tariro yacho. Ndo pane tariro yechirikadzi. Kune vanhu vane utsinye vasina kana tsitsi nechirikadzi. Kana voenda nokuhwa vanokangana kuti uyu hana baba vokuudza. Kana vovenga vanovenga vachikangana kuti uyu hana anomubvira. But thank God, the Bible says, Mwari ndiye baba venherera, mutongeri wemhosva dzechirikadzi. Saka chirikadzi ina dheti, vanovava kudarika dheti rekumba kwenyu. Saka paunovatanga chirikadzi, ziva kuti ina dheti. Iwe chero vana vechirikadzi vana dheti. Usadhera vana vewido, vamwe vacho vanogona kutoshanda mabasa epamusoro. Vakachengetwa nechirikadzi. Usazvidza chirikadzi. Maangateka mairasa. Uyo vatanga mabata denga. Mabata poni ziso ramari. Are you there? Saka Jesu ari kusvika ari kuti ho mirana. In other words, ari kuti you are fired. Wamama akatakura uyo achamutakuri futi. Agona kutakura changa chakamutakura. Ngara Jesu achisvika paBetsaida, vamona pane one aishaya anomusundidzira. But one year aripo anonzi unoda, hapana kuti munoda. Vaipinda vanga vakawanda, but this time around Jesu vapunctuata one. Wavari kuda kuti asangane nemunana wake. Kutaura kuno pane vakawanda vakasangana neshoko raMwari. But the Lord has punctuated you. You are here by divine appointment. You are not a biological accident. You are not a biological mistake. You were in the plan of God before you became. Saka Mwari vakushunurira nyaya dzako. Denga rinofambira nyaya dzako. Uri pane here? Sei kuita senge usiri panapa. Uri pane here? Uri pane here? Uri pane here? Farira anoromba vaya kubira. Iwe nditori nomupoto wekumusoro kudenga uko. Ayayayaya, ndiri mukonzo kutaura kuno. Pane mbavha yandiri kutsvaka. Fesi yawakapfeka mwanangu yaisiyo yako. Ungadai une mufaro iwewe. Pane akaba mufaro wako. Zvikadai akatomata foshoro yekuufushira. But my God is never late. He is always on time. Arikusvikobata bwanyanza. Vakabata bhavati mabatiro aya asiyana netinoziva. Ndokubva varekedzera pasi zvinonzi Jesu anoti kumukomana muka, amai nyararai, mukomana muka. Hallelujah. I've come to resurrect your situation. I've come to resurrect your business. I've come to resurrect your relationship. I've come to resurrect that marriage.
Tinofanana here. Lola asiniwa bawamo wakwei. Asuchi tokera huko na kushonewa kutaka kutsoka kushinda kuvudzi. Ndona ukisiwa. Kana rumitsarisa kudarukesa. Ndinoveresa nezita raJesu. Achimuka kana pabwanyanza pagara kadikani. But ukaona munhu agara paopen coffin. Kureva kuti God can turn your test into a testimony. God can turn your mess into his message. And message means your message called an age. But I'm telling you, my expiry dates for my situation zako. Siweze makore na mila expiry dates ipapo. Kwa kukosa njere zewana walubatiza. Wakasina chengeti wa bereki. Tunokisenta, we are resurrecting your hope in the mighty name of Jesus. Baba amuka nokugara. Pabwanyanza ere kugara. Anokatika vanhu vasingagariki. Nekuti ndimwari. Terera kudikani. Chero wakarambwa nevanhu hauna kurambwa naMwari. Wakarambwa nemunhu hauna kurambwa naMwari. Wakarasiswa nemunhu hauna kurasiswa nedenga. Ndauya kuzoanaunza kuvarwari vako nevavengi vako igomba. Siya vachere. Ngavachere zvavo bati igomba rikavara. Zviri kuitirwa shirikadzi shama yangu. Shirikadzi. Haleluya. Zviri kuitirwa shirikadzi. Amen. Haleluya. Haleluya. Shirikadzi iri mwana wayo. Hatina kunzwa kumashure kuti shirikadzi yakaine prayer request yakaisina. Kurauti yakagutsikana zvayo nomushirikadzi wayo nemwana wayo wana. Yakatarisa ipapo saka ndoba anouya ndokutora 1 year zairekodo. Haleluya. Asi shirikadzi yanga yakagutsikana. Kugutsikana pamwe hakuneine zvinhu zvakawanda kana zvirinani. Mirekubatire. It is not happy people who are thankful. It is thankful people who are happy. It is not happy people who are thankful, but rather it is thankful people who are happy. Kune vanhu vanofara nezvishoma zvavanazvo, vanogutsikana nezvishoma zvavanazvo, havashuvi kuva vamwe vanhu. Shirikadzi haina kumbodemba kuva vamwe, anga ari zvaari, anga ane gratitude. And let me tell you something about gratitude. Grateful people do not have everything they love, but they love everything they have. Grateful people do not have everything they love, but rather they love everything they have. Kune vanhu vane gratitude, poita vanhu vane ungrateful. Gratitude is an antibiotic against toxic emotions. Hallelujah. Tenda Mwari nezvaunazvo. Tenda Mwari nezvaakakuitira mwanangu, uone zvaakakuitira. Tenda Mwari nezvaakakuitira mwanangu, uone zvaakakuitira. Tenda Mwari dzimwe nguva. Come on. Tenda Mwari kuti ndamuka ndiri mupenyu. Tenda Mwari kuti ndichiri kufema. Tenda Mwari kuti ndine chikafu chekudya. Tenda Mwari kuti ndine pekugara. Tenda Mwari kuti ndine mbatya dzokupfeka. Tenda Mwari. Tenda Mwari nezvaakakuitira mwanangu, uone zvaakakuitira. Ukamutenda Mwari anokuitira some more. Are you there? Are you there? Saka shirikadzi yanga yakatogutsikana. Munozatina vamwe vanhu vanofunga kuti zvinhu ndo zvinofanirwa kuudza mufaro. Vanofunga kuti mari zhinji ndo inoudza mufaro. Kune inonzi happiness. Happiness is from without, but joy is from within. Ndosaka Paulo ari kutiromba ari kuti rejoice
in the Lord, and again I say rejoice. Asi iye akasungwa ari kutirongo ari mumakafu asi anohwa mufaro. Iwe mufaro unzi joy. Pane vakashandisika kuti muri kungofarirei nenhamo yamunayo. Hazvinei ndinopinda chorus yedresi kuchiuya kuchechi, but I've got joy in my heart. Pane kamufaro kandinako nokuda kwaJesu weNazareta. Hallelujah. Hallelujah. Because in life, let me tell you something, it is not what I drive that matters, rather it is what drives me that matters. Pastor, it is not what I live in that matters, but rather it is what lives in me that matters. Zvirimandiri zvinebasa kudaka zvikudzi. Saka mukati mandiri ndinonzwa joy. Hallelujah. Hallelujah. Are you here? If you are, shout amen. Shout amen. Don't allow outside things to affect you. Don't run your marriage. Don't run your business. Usapinda mupiti party case nokuti vakakuvenga. Vanhu vakataura pamusoro pako malangu, it means you are a celebrity in the making. If you are topical, it's because you are always at the top. Avane vanhu vemagamanga vanoda vanhu vane zvavanoita. Saka pfuura mberi nokuita zvakanaka, don't mind vari kunze, siya vataure. Keep on keeping on. Uripo here. Let me help you. Ships don't sink. This is according to Ian Khama, the former president of Botswana. He said ships don't sink because of the water around them. Ships sink because of the water that gets in them. Do not let what's happening around you get inside you and weigh you down. Usatekera zvikuitika around you kuti zvipinde mauri. Nokuti mvura inozodza chikepe ndeyapinda muchikepe, kwete yakapoteredza chikepe. It is not your outlook that matters, it is the outlook. Tarisa musoro mudenga. Ushe wakunze dzimwe nguva una basa. Ukandiona nhasi shamwari yangu, zvikadaro under renovation. That's why I don't look good to you. Pane men at work vari kundivaka denga riri kuti rinovheta. Saka cherai gomba renyu patiri gomba ramarara, ndati igomba kwapa igomba. Hallelujah. Hallelujah. Nobody spoke anamuka. I speak that can pay my life. Anyway, we've got the wrong people handling your papers. It's high time to get time. And the same people come from America. We've got the wrong people dealing with your issues. People are the hands off. I will be paid when I'm my undertaker, you are fired when I was waiting. That's why you want to bury the only son. Saka I put the hands off. Chihenda iova mwana unamai wake. Toda kutora iwewe tokuhenda kumusiki wako. Vamanaka mudebhedzika pa musaenda kwese kutoroka kuti tinoenda kuzimoko. Hallelujah. Lebhedzika bakabatwa navamwe havachatoipi. Vakaona kuti yabatana namakanika vakawanda vanokanika vega mota dzavo. Kana nyaya yanetsa dzorerai kumuridzi. Ndauya kuzokutonga mwanangu, wanga uri mumaoko at the wrong people. Vawe vamwe vakabata life yako vakaitakura kuenda kumakuva. Vavengi vako vakachera rinda vachicherera future yako. Pavakabudirira pane hama dzisina kutofara. Havana kuita makorokoto. Pavakavhiwa status wakavaona kuti vavhiwa asi havana comment. Asi ivo vabudirira
ivavo vanhu ivavo ndo masuspect vachitauya kuti vataura kuti chiregedzai nyaya dzake ipai mwana kuna mai vake. Haleluya. Ipai mwana kunani? Haleluya. Asi uku vanhu vachera zvavo rinda apa vatodya shamwari vabata mapindi mafosoro vapedza vatopiwa chikafu madyira mahara because you are fired. Hallelujah. Hallelujah. Now handei kune rumwe rufu rwatabva inonzi nhamo because pashirikadzi inhamo nokuda kwaikuti mubikwawo mangai mamuchu maybe nemahewa anobikwa pasame day ubva ipapo maybe nemakebhejisi kana kuti neyameno kuti sadza racho vaidyiwa nyoko panhamo apa patoda kundobvapo tigoenda kufuneral tiende kumba kwajairasi mukuru wesinagoge anosalutwa but ari kunzwisisa kuti iri kumba kwangu haichadi rengi yangu yakuda rengi iri haya kuti zviri kumba kwangu zvakuda a higher power, a higher authority. Saka Jairus anoenda kuna Jesu aine maasha ake semunhu anokudzwa mukuru wesinagoge. Asi vasvika pana Jesu Jairus anoti kumba uku kwaita mukunda wangu inini ari kuhwara ane 12 years of age. Mukunda ari kumba 12 years of age arwara. Jesu akananga kubva kwaJairus panouyawo mumwe mukadzi zvitogoni nane zita remwanasikana is not supplied but the name and rank of the father is supplied. But pasvika mumwe mukadzi asi kutotaurwa zita rake ari kunzi asvika ndokundobata mupendero wenguo yaJesu. Achikundobata mupendero wenguo Jesu anoti pane andibata nokudadza simba rakuda mandiri. But kumbawu kune mwana arwara arikuda same power iyoyo. Saka Jesu munotaura seiko kuti simba rakuda mandiri arikunzwa kuti pane awithdraw mubank power yangu ndava pane amai vasina zita asi vashingirira kundobata chirwere chokubuda ropa vaisatenderwa kusvika pakati pevanhu kana kusvika paungano chero yevarume vaisatenderwa kusvika padhuze nevarume vaidzi vakasviba vaiva nechirwere chehemorrhage. Saka amai vakubuda ropa vakatsungirira havana kubata mupendero nguo yaPita. Asi amai ava vakahasla vakatasla kusvika vanobata the right garment. Usabata mupendero wenguo yapasta, bata mupendero wenguo yaJesu. Usabata mupendero wenguo yaprofeta. Mangwana anokunyadzisa penera Jesu, penera Jesu. Timani ndakatarisa kupiko kuna Jesu muvambi nemukwanisi wekutenda kwenyu. Uripo here? Uripo here? Uripo here? Achikundobata mupendero wenguo ine ndinofunga kuti magepu ake akavhurwa nevanhu vanga vasingadi kuti andobata. Murayiro hamutenderi wani kundobata garment remurume. Murayiro hamutenderi kusvika pane vanhu nekuti ane hemorrhage. But mafungiro angu ndeyekuti ndokubira vanhu vauye chaichitapa uyai pakatiwani uyai panapa ndikuradzei zvaita mukadzurika kuvamba uyai kana muruchachi wamaona piki nekosva hamusaronyika kumira here andaaoi right. Ndokubira one anouya amire nechepana iyo uyaka ndokubira wamufuti auya amire kuti mira wakatarisa vanhu musaronyikazve right. Iye anoumba mupendero wenguo yaJesu, but vanhu varipo vakamanikidza Jesu. And one day Jesu anoona vanhu vapisa rufu nekuda kwekuti padhoo panga pavharwa vanhu vawandisa vaimanikidza Jesu. The wrong people were surrounding Christ, but aneniti chaiye ashayiwa space urikutanzva here kusvika vabvisa rufu. Zvino uyu manje ari ega akushaya kunoita sei. Saka zvaari kuita paari kuuya kudai uyo achimuona uyu ndorakunonditeedzesa mari ndini mukadzi ane hemorrhage I'm coming to you. Iwo unonoshandisira kuti Jesu obva wajambada woita masaidhi daika ndiri kuuya ndoda kusvika uko iwo undiona kuti Jesu woita sei.
and they told him, I'm coming. Shamsina Ramtabi, Otela Basai. Paazini Yesu, Masura, Paaruenda, Atinana Ulawu, Aruwa, Atitamba, Keparu Furida, Atishima Webu Yesu, Rauta, Mesa, Faria, Watashamsina Video, Watati Yesu, Watimutuna, Wana Mchato wako, Watati Yesu, Watimutuna, Wana Mariako, Watati Yesu, Watimutuna. You are coming out of that situation. Reverence Kariato Romokosa, Yekama Koshati Maha. No Bando Batam Pedro Wengu, Ropano de la Buddha, and then Cheso Maganangeti. Dalamanawi, and the 2 years of Perico, but Amaya, 1 2 years of Wara. Kurawudi Mwana, and the Zera to Great Amaya. Wakomana kotibe moyoka tilibamshika manangu iwe bamshika da moja nila kwenda ile ngeshisikiza manangu bila kupati ai mawindani tibe moyo tena leka sewe endata odi tibe moyo alikuwa nchi lepande kupanda da kutopeza mwanangu tibe moyo tibe labe ni nane tibe moyo Tipe moyo. Lopaze. Realmente no baba ya baba unaongea kule. Yesu anga mtu asifunde mbele. Lopaze message ile sitafuta. Lopitra nyaza tayari azikali. Kile gaikuta kuzamtiti. Ndio mwana wafa. Wewe ndio anaenda kuna mwana kuzamani maji. Kuna mwana anakula mitsanga kufanya makero. Hiyo mtu wani. Yesu wangu mwanangu tipe moyo. Wewe zahameni yako tuzaoni namo muda hapa. Tunamo muda hapa. Makepa amata, watu nenda bora mbele. Hallelujah. Don't back. Yesu wangu furia kanzi. Nenda mtisi. Mwanangu atoshi. Kwa tena smanje because you are the wealthy person. Ini funeral. Isi namo. But funeral, pen mahayat mourners. Why dama musu chema. Sasa nenda kunyara tu kana peke jabo badala extendera. Pen manoya musu itasawira. Pen badala hivi leo hivi. Sala abo mahayat mourners ali. Bali chema in style wena. Batutoa kwa maziso nema baby soft tissues. But my hired mourners, you are fired. You were hired, but you are fired. Mulima undertaker inini. Tawiyana undertaker. Doba Yesu akoshika leo. Wanachema nyarara ya bana kufana. Tawiyana kuzouza. Walengi wabone waroi. Wanone petera. Kuchema kuli wanachema nene nyabatu walugu watiza. Tawiyana kuzouza wadichinya rarai. Pasarenu na kuchema na kusekarapera. Jino zichezo akazinga wa mbesi akasatejera kukapida kupanaye. Akapida iye. Nera zizi wake kupida umomo. Na mana baba mwana walizirenyaya. Tamba kusukuza umebese. Basi walizirenyaya. Basi upendo wako wasi emereji yako. They are not shareholders in your life. I've come to evict them. Hallelujah. Nesi kweli Jesus jakakana mwana wangu wakati tarisa. I've come to evict the sickness from your body. Because your body is a temple of the Almighty. Hallelujah. Shaka mako satima. Bana patendele siashe tuka chichaiva bana. Wano wamakumbu pora nezita rachereso. Rumwe rwendo mukuru wezana anokutaura ichibati kana mukataura muranda wangu ari kupanopora. Tinotuma shoko right now kune vanhu vadziva vedu vamwe vari mudzimba vamwe vari kunzvimbo dzokurwarira kuzvipatara. Tinotaura shoko right now. We speak healing in that hospital. We speak healing on that deathbed. In the mighty name of Jesus. Vavamuje vagare paganyanza. My
God can turn your coffin into a sofa. Because akagara panofanira kugara chituna. Vachabvunza kuti ndiwe here. Pane vachatiza vachikupa kuti uri chipofu iwe. Haleluya. Ndobva asvika akati Tabita kumi, akamumutsa. Alright, kuratidza kuti ndaakupedza. Ndobva paitika rufu. Lazarus, shamwari yaJesu, ndokufa. Unoziva saka ndakabata vanhu vakawanda but not you. Uri shamwari yaMwari. Unodiwa naMwari. Aiwa pambani musajairira bhebi rashefu. Bhebi rashefu rinokudzingisa basa. Riri kuti Satan, you are fired. Watamba neanodiwa naMwari. Chechi chibhebi rashefu. Yeah, ibhebi ramutara. Uchipane tipe moyo tipete. Tipe moyo tipete. Tipe moyo tipete. Ndomba Jesu asvika so Lazarus anga afa. He was 4 days late but still on time. 4 days late but still on time. Mwari wedu havasiwi nenguva nokuti ndivo vakasika nguva. Vakasika nguva vari kunze kwenguva. Vanobata nguva muruoko rwavo. He is not limited by time. He is the creator of time. He is the beginner of the beginning. He himself is not the beginning. He is the beginner of the beginning. Before the beginning was, he was. From past eternity to future eternity. Mwari wedu vapenyu. He who created space is not limited by space. Jesu wedu havadi bhazi kana vachifamba rwendo. Havadi chikepe vanoti vadzidzi muchikepe muchitungamirire mhiri. Asi vadzidzi vanoona Jesu achibva kudestination achifamba pamusoro pemvura. The creator of space is not limited by space. The creator of knowledge is not limited by knowledge. I'm preaching the omniscient one. He's here today. Maybe you are a visitor. He is here today. If you are a first-time visitor or a regular visitor, make a rendezvous with God. You will not be disappointed. Make a rendezvous with God. It's an appointment na msharukwa. Wakakwenda appointment na chiremba shikaramba. Ukaona gaino asina kufaya. Wakaona specialist akasiyana asina kufamba. Ndauya naye. Iye anoita specialize in impossibilities. It can't be answered primer. Kana tamu secondary kuna -1. Zvakanzi it can't nana chiremba ilevel yavo. Tauya na chiremba wemachiremba. Anosvika 4 days later but still on time kuvaragaro. Anosvika anoti mamuisepi ngakutopedza tipe moyo. Anoti mamuisepi. Unoziva Jesu achisvika baba vaMaria naMarita. Rekati kutaura zvakaitika ndezvekuti musha ndewaMarta but mberi achizoona anomhanya kundosangana naJesu. Anosangana naJesu. Anosvika achinotaura naye sei achisimuka aona Jesu. Katika nemagariro kana waingonomubata maoko akagara zvavharana zvakonzera kuti hama yako yafa zvachose. Saka iye arikuti handisi kuda kubata maoko. Paanomuona the great physician, the healer, the resurrection and life, anoti I'm not going to sit down. Anosimuka kumhanya kundosangana naJesu. Achisangana naye anorondedzera asi Jesu anoti handingamukudza here. Achisvika kupiro anosvika anotema vanhu vakati aimunisisa kwazvo. Achipedza anoti Ishe ndinoziva musindidzwa nazvino munondidzwa kuti vakandikomberedza ava vatende. Pane munana wandovanonamatira right now muupenyu hwako kuitira kuti vakakukomberedza vatende, kuitira kuti nevaroi vako vabvume, kuitira kuti vaiti hazviti vaziva kuti zvinoita. Vanga vamutendera gomba Lazarus, vatoviga masipiki vapedza, vanga vatosunga mapiki nemafoshoro,
tapedza kutosuka mapiki nemafoshoro ndoda kutaura vachiti tapedza sekuru vegwero pasipichi yavo nekutaura manzwi ekutenda vanhu vatigana zaro musavatende vanhu ava ndava vane zvavaita tina jesu tikakarara anokuta kunyange zvanhuhwa. They tried to bury you, my daughter, but little did they know you are a seed. You have germinated power. You have germinated power. You are going to germinate. You are going to sprout out right now. Unasimuka wadengezera vinga remashoko avo vinga neruvengo ndikunitunga ubude wakadengezera. You are coming out of that situation. Asvika pabhiro Lazarus akunhuhwa haana kudaidza chitunha ari kudaidza mupenyu haana kuti the body of Lazarus vanhu vane utsine wafa vane kuti body asi uri mupenyu vanonekera kuinana newe vanhu vane utsine ukafa vanomhanya kunoprinda matisheti vachiisa fesi yako pamatisheti emunomera zve1 day vanhu vane utsine ukafa vanokucheka pastatus 2 days 3 days vatokoshiwa vakucheka maevon products avo avakutengesa vanhu vane utsine havana basa neupenyu hwako usacheka nhamo yako pastatus mwanangu nekuti vanhu havana basa newe usacheka ukarambwa nemukomana usacheka pastatus ndavarine boys manyama anogona kutozviona uchichekera mukomana ukarambwa naye ichi handina kurambwa nedenga ukaona nemurume usacheka pastatus vanhu havana basa newe vane zviri nani vari kutsvaga mari dzavo pamwe vamwe vanokuvenga vangapembera zvakapuresa ndobva zvakablesa ipapa. Confuser Satan, show up in the devil's backyard. Akatarisa magedhe eumurume munhongonya achifunga kuti wakasuwa nezvaitika iwe ratidza mufaro warazvane mukomana enda undotora kavhidhiyo kagava lero iwe vachibva jabva wemanenada baba jabva wemanenada jesu enda patiktok saka usingagoni kuimba rova lipsini ipapo wapedza tsvakakagadzikavo kari nane uchijaivhira ipapo woti tsvee pastatus woti tsvee kuakambi yako kufacebook woti tsvee kutiktok voona vai wee munhu ari kufara pane vana vabata maoko sirikadzi pane vana vabata maoko vanenhanaita asi jesu havabati maoko. He never attended a funeral. Yekamagosati maha tisimuke vatakagara restando mahati erevisa yelava gosati maha. I've come to announce my undertaker tools down, you are fired. The revival right now, as I stand on the holy place, as I stand on the holy altar, I come against all the altars that have been raised against your life. Sing meditatively. Hallelujah.